much for tuning in. Luke 17 from verse 11. Luke 17 from verse 11. And I'll read. Now on his way to Jerusalem, Jesus traveled along the border between Samaria and Galilee. As he was going into a village, 10 men who had leprosy met him. They stood at a distance and called out in a loud voice, Jesus, Master, have pity on us. When he saw them, he said, Go show yourself to the priest. And as they went, they were cleansed. One of them, when he saw he was cleansed, came back praising God in a loud voice. He threw himself at Jesus' feet and thanked him. And he was a Samaritan. Jesus asked, Were not all 10 cleansed? Where are the other 9? Was no one found to return and give praise to God, except this foreigner? Then he said to him, Rise and go. Your faith has made you well. Father, we thank you, we honor you, we glorify your name, we give you praise and honor. Speak to us tonight, instruct us, correct us, and empower us. For the glory of your name, in Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. May the good Lord bless you. A good evening to you. God bless you. Thank you so much for tuning in. Nyaya nayo manerano ndovuka nyaya yatinoziva vazhinji yevarume 10 vanga vaine maperembudzi, 10 men who had leprosy and they were healed. Varume 10 vaiva nemaperembudzi vakaporeswa, and one of them was a Samaritan, which means the rest vanga vari maJudha, but this one was a Samaritan. As wakawana favor, wakawana blessing yakawanikwa nevamwe, then he came back wakadzoka kuzorumbidza Mwari. Godfrey Mutazu, may the good Lord bless you. Pakadiko pa Scotland, I hope I find you well. God bless you. Thank you so much for tuning in. So nyandi naye manera nasi a heart of thanksgiving, MOYO WEKUTENDA. Jesu wakaporesa vanhu, but wakava ne question concerning coming back and give praise to God. Vanhu vakadanidzira kuna Jesu vaiva nemaperembudzi. Jesu ndokubva avapa an instruction, endai munozviratidza kuva priest. So on their way, healing happened. Zvoreva kuti regai nditange kutsanangura chinhu ichi. Pane nguva munhu yaanotarisira chimwe chinhu muupenyu, zvichida ari kunamata nezvacho, anotarisira kuti Mwari vachamuitira. But along the path, chinhu chisati chaitika, panoraisa an assignment. Kana kuti panongova need yaunofanirwa kuita fulfill. Une a challenge haisati yaadreswa, but panoita rise a challenge yakuti dzimwe nguva you can ignore that uchiti ayo pane zvandakamirira kuti zvitange zvaita, then I'll do this. Nokuti varume vane maperembudzi ava chavaida healing, chaifanira kutanga chaitika muupenyu hwavo kuporeswa. Kana vachizonzi endai kwakati naJesu, vaigona kuzowirirana neshoko iro rekutumwa kana vachinge vapora. They were crying out kuti vawanirwe nyasha, vaporeswe, vaiva varwere. Jesu ndokubva ataura shoko rekuti endai munozviratidza kuva priest.
chinotanga paorder yanga yakajairika munhu anotanga apora. Why? Because mapriest vanhu vaiexamina, vaiongorora, vaiverifya kuti munhu anyatsopora here, ahila here kubva kumaperembudzi. But panapa healing haisati yavapo pavanhu. Jesu havana kutaura shoko rekuti receive your healing or be healed. Anovapa in instruction yekuti endai munozvitaridza kuvapriest. Which means pakava nematurity, pakava nekukura, pakava nekuziva kuti atiti endai ndiani. Nekuda kwekuti hazvaita kuti vasimudze rwendo kana vasiri kuziva kuti ari kuvati endai munozviratidza kuvapriest. Nechikonzero chekuti vaifanirwa kuenda kumapriest vaona kuti pane a change yaitika pamusoro peupenyu hwavo. But nokuda kwekuti mavari makavaone kuziva kuti ndiJesu ataura shoko iri, so ngatifambei mariri. Kurati vakafamba mushoko, nyangwe vanga vaine challenge yavanga vainayo hayaigona kuvatendera kuti vasimuke kubva ipapo vaende kwavaifanirwa kuenda. Why? Nokuti tsika yaivako ndeyekuti kana munhu ane maperembudzi anenge ari outcast, anodzingwa muguta, anogara kunze kweguta. So hazvaigona kuti vanhu vasimudzire rwendo rwekudzokera muguta ivo vachinyatsoona kuti hatina kupora. But chakavapa kuti vasimuke vanange to the priest inhau yekuti vakaziva ataura. So vakaisa trust muna Jesu kuti kana ati tisimuke tiende tinozviratidza kuvapriest, hatingamire pano tichiti hatisati tapora. Aiwa, handei neshoko raataura kwaati tiende. So varume ava chakavapa kusimuka kuti vapinde murwendo, kutenda, kumuziva, kunzwisisa kuti kana ataura shoko iroro ngatiitei saizvozvo. Although we are lepers, but let's try to be obedient. Ipapa ndo pane nyaya yamaniranazi. Excuse iri valid iripo kuti hama dzangu hapasumukwe pano takananga kudzimba dzevanhu kana kuti muguta. Why? Nokuti chakatibvisa muguta muri kugara vanhu inhau yekuti tine leprosy, ende murau ndewekuti hatifanirwe kuita mix and mingle with others kusvika tarecover challenge yatiinayo. So chakavapa kusimuka haisi situation kuti yanga yachinja. Chakavapa kuteerera shoko rekunzi go and show yourself to the priest haisi nyaya yekuti pane zvanga zvakanaka zvaitika, but vakaziva kuti ataura ndiJesu. Ataura, tikatenda zvaataura tinosangana nezvatinoshuwira. This story, it takes me back kuna John chapter 2. Jesu ari pamuchato wepakana, wine yapera, instruction yaanopa inopokana nekugadzirwa kwewine in the natural terms. Nekuda kwekuti akangoti to the servants, endai munochera mvura, go and fetch water. Chapera pamuchato iwine, instruction ndeyekuti vanhu vatute mvura. Chakavapa kututa mvura, nyangwe vachiziva kuti chashota pano iwine, kumuziva. Hama dzangu, ukakura ukamachuwa ukamuziva Mwari, pane paunoita zvinhu, pane paunoita basa, pane paunotanga kuita zvekuti vasingamuzive vanogona kukuratidza zvikonzero zviri valid kuti wadi kumbodzikama, wadi kumbomira. Look at your situation, look at your business, look at your family. Sei wakumhanyisana nenhau idzi iwe une situation inokuremera, inorwadza kudaro, wadi kutanga waona recovery, waporeswa, waita zvinhu zvako zvanaka, then you begin to move. But there are times yekuti kunaka kwezvinhu kusati kwavapo, but nokuti iye akanaka ende shoko raataura rine simba, munhu unosvika pakuita zviri kutaurwa. But mukuita zviri kutaurwa kana kuti zvataurwa ndomukusangana nezvawaishuwira kuti Mwari vazadzikise muupenyu hwako. Hama dzangu, assignment inogona kutakura blessing yawaifungidzira kuti maybe ndikatanga ndachema in prayer, the Lord will bless me, then I'll do this. But iyo assignment yacho ukaiita inogona kutakura an answer.
So there are times yekuti you can pray about the situation, Mwari woigadzirisa. There are times yekuti unoita zvinotaura Mwari, situation zvaunenge waita zvodena nyasha dzekuti zvauri kuchema nekudemba muupenyu zvigadzirike. It reminds me book ya Luke chapter 1. Baba wa John the Baptist vainzi Zakaria. Baba rinoti yakasvika nguva yekuti Zakaria abhene incense paaltar yaJehovha. He was a priest, so vaita majuti ekuseva muhall of the holies. Nguva yaZakaria payakakwana, nyangwe anga akura akwegura asina mwana, but jute time nguva payakakwana yekuti aite basa muhall of the holies wakaenda. Arimo then appeared angel Gabriel on the right side of the altar. Akanzi muchava nemwana, muchamupa zita rekuti John. Ari pa time yekuita fulfill the assignment, ari pa time yekuseva chemo cheupenyu hwake chikagadziriswa, ari muhall of the holies, ndo maakaona mutumwa akaudzwa pamusoro pebreakthrough ine chekuita neupenyu hwake kuti ave nemwana anonzi John. Murume asina kuora moyo nebasa raMwari. Ndofunga tinozviunderstanda, tinozviziva kuti when you are doing the work of God, uchiseva nekuita zvaunofanirwa kuita, vanhu vanotaura. Imagine you was a pastor at the church, akura akwegura ene mudzimai yake havana mwana, but wakakontinua kuseva. Then answer yakauya ari in line of duty. Mindure nechekuita neupenyu hwake yakauya ari muhall of the holies achitobhena incense, kureva kuti haana kuora moyo, haana kuneta pakuita basa raMwari, despite kuti society yaiti kudii. Hama dzangu, society yatigere ine vanhu vanotaura zvavanofunga, ine vanhu vanogona kukuratidza kukuisira mafacts on the ground ekuti unogona kuona sekunge you are wasting time in worshiping God. Kune vanhu vari kunyika, kune vanhu vatinosangana navo, vatinogarisana navo, vanogona kunongedzera ma-reasons ari valid ekuti wega unoneta kana kuti ukazvitarisa unonzwa kuti I've been saving now, I've been doing a lot, but zvinhu zvangu hasi kuita zvakanaka. Imagine Zakaria, a priest without a child, and anga apa old age, yet he was still serving. So in the process of serving, in the process of burning incense, then appeared angel Gabriel, and there was breakthrough. So Jesu aona varume 10 vane maperembudzi vari kudanidzira kwaari kuti mwanakomana waDhavhidha tinzwireiwo ngoni. Ndokubva ati kwavari, go and show yourself to the priest. Ndai munozviratidza kuvaprista. So chakatanga haisi healing, chakatanga instruction. Endai munozviratidza. Bible ndokubva rati along the way, vari munzira, ndopa vakaona kuti ayo tava right, tapora. Mumwe ndopa akati regai ndidzoke ndinopa kuonga kunotenda kuna Jesu. Vamwe ndokubva vakontinua. Padara kubvunza verse, it's Luke 17 from verse 11. Luke 17 from verse 11. So vari munzira ndopakaitika nhau dzavanoda, vari munzira, vari muprocess yekuenda. Zvorati chakatanga haisi healing, chakatanga kuva obedient to the instruction of the healer. Although zviita sekunge paitwa the opposite paorder yacho, kuti chaifanirwa kutanga healing, then vanhu voenda kunoexaminwa nemapriest kuti vakamira sei, vanyatsopora here, vadzoke musociety. But Jesu wakataura shoko rekuti vakatombofamba at a certain distance vari malepers kudaro.
they had leprosy. But pavakanzi go and show yourself to the priest, that panika distance kavakafamba vaine leprosy. Nokuti Bible rati, along the way, on their way, they were healed. Kurati vakatosimuka vari malepers, vakatangisa rwendo vari malepers, asi havana kuramba vaine leprosy, nekuti vanga vaita obedient to the voice, to the command of our Lord Jesus. Ukapatresa ipapapa hapana izwi rakataurwa naJesu kuti ndinotaura kupora kana ndinotaura kuporeswa or receive your healing. Go and show yourself to the priest. So there are many things in life zvatakamirira kuti Mwari vazadzikise, zvatakamirira kuti Mwari vaite muupenyu hwedu. Takazvipindira muprayer zida tikatsanya tikachema kuna Mwari kuti zvimwe zvinhu zviitike. And somebody is wondering kuti sei zvinoita sekunge Mwari havasi kundinzwa nokuti hapana chiri kuitika. Some answers are hidden mu assignment. Some answers unosangana nawo along the path or along the way. By being obedient to his word and doing what he said. So, kune mhinduro dzinosanganikwa nadzo in saving. Kune mhinduro dzinosanganikwa nadzo nekuti wapinda munzira yaanoda kuti upinde. Go and show yourself to the priest. As they went, they were healed. So the healing issue yanga yakaiswa mu distance mukufamba. Bachakavapa kusimuka kuti vatange kufamba, vakamuziva kuti ndiJesu. Vakamuziva kuti anogona. Vakamuziva kuti anyadzise. Vakamuziva kuti chaataura ichocho ngatichiitei. Just imagine kana vakapora along the way. Zvoreva kuti dzimwe nguva pane pavaigona kusangana nevanhu, vaigona kubvunzwa kuti muri kuenda kupi? Voti tiri kuenda kuna kumapriest. Onzi ayoka order yagara iripo ndeyekuti mukana mapora kumapriest kwamuri kuenda vari kunokuexamine kuti mapora here. So make sure hamu waste time muchingosimuka motanga rwendo musina kupora makananga kumapriest. I'm sure along the way they came across people vane that mindset, vane that reasoning. Vakataura zvavakataura as facts on the ground. Why? Nekuda kwekuti iyo nhau yefaith is a battle. Saka shoko richiti fight a good fight of faith. Kurwa kwakanaka. Ukanzwa fight ichinzi a good fight. If fight ine guarantee yema results on your side. Ukanzwa fight ichinzi it's a good fight. Inongoreva kuti if fight ine guarantee yema good results to your side. Haingaite fight yakanaka uchirohwa uchikundwa. So faith kana munhu ane kutenda muna Kristu, ari kutenda mu victory, ari kutenda mu favor nemukugona kwaMwari. So varume vakasimuka kwete nokuti vapora, asi nokuti vanotenda kuti hatitendai, hatisiye takadaro, uye anoziva matambudziko atinawo. Ndokubva vasimuka vakananga kumapriest. Along the way they were healed. Mumwe ndokubva aita pfungwa yekuti I need to go back to Jesus and praise him and give thanks and honor to him. Instruction yavapiwa ndeyekuenda, but the revelation yawanikwa nemumwe ndeyekudzoka. Instruction yavapiwa ndeyekunzi go and show yourself to the priest. Asi mumwe paakadzoka Jesu wakaita mubvunzo kuti ndaporesa 110. How come pano padzoka 1? Vapora 10. But sei pari kudzoka 1. Vasiri kudzoka vane chikonzero uye vane kutaura kwavanogona kutaura kana vabvunzwa. Vanoti aiwa shoko raatipa nderekuti endai. Endai kwete dzokai. Endai munozviratidza kuvaprista.
zvekuti nekumwe kutaura kuri ordinary akadzoka anenge aita mistake pakunzwa, asi kutaridza kuti akadzoka ndiye akanyatsonzwa zvairehwa naKristu. Jesu akabvunza kuti vamwe 10 vari kupi? Vamwe 10 vari kupi? Varume 9 vakakontinya nerwendo. One ndiye akati, let me go back and give thanks and honor unto the Lord. Maybe chadena murume wekuti adzoke, the number one fact ndeyekuti he was a foreigner. Aiva munhu ari pakati pemaJudha, iye ari muSamaria. So healing payakauya muupenyu hwake, wakazvinzwisisa kuti ndikakontinya nevanhu ava kuenda kumapriest, mapriest avo semaJudha, ini wangu mupriest kana vanhu vakasandigamuchira ndiye Jesu, anova the higher priest of the New Testament church. People of God, hear me very well. Vanhu vachienda kumapriest, chakapa the Samaritan guy not to go with these people, wakaziva kuti vaprista vanogona kusandigamuchira because I'm not part of Israel. Vamwe vangu vakaenda semaJudha vanosvika vachigamuchirwa paukama wavo pachavo, vafundisi vavo, but ini ndiri a foreigner, so ndinogona kushaya welcome, ndinogona kusagamuchirwa, but wandinoziva anogamuchira maforeigner ndi Jesu. Pane kwatiri kuenda, I'll show you the picture. The Samaritan chinomupa kudzoka kuziva kuti ini ndaingowo pakati pemaJudha, vamwe vangu vakaenda kumapriest avo vanonogamuchirwa, they are part of the family, but ini ndikaenda ndinogona kushayiwa welcome nekuda kwekuti havasi vafundisi vangu, but wandinoziva anogona kugamuchira vatorwa asina rusarura ndiye atiporesa wacho Jesu. Nokuti Jesu pakuporesa haana kuti aiwa ndiri kuporesa vekwangu maJudha bedzi, uyu muSamaria ari pakati ndomusiya, kwete. Vakawana the same blessing, the same healing anointing, vese vakawana yakakwana. Pakudzoka uyu ndokubva adzoka ega, nokuti unoziziva kuti ava vanogona kugamuchirwa, but ini ndinogona kushaya anondigamuchira. Ndokubva adzoka beki, nekuda kwekuti iye Jesu ataura shoko rekuti endai, iye rimwe zita rake anonzi Nzira. Why? Nekumwe kutaura unonzwa achiti I am the way, the truth and the life. Ndini nzira, ndini zvokwadi uye upenyu. I am the way, the truth and the life. So vanhu pavakanzi endai munozviratidza kuvapriest, Bible rati pavakapinda munzira vakapora. Kureva kuti uyu akazvinzwisisa kuti chaita kuti tipore haisi nyaya yekuti tapinda munzira, but atipinza munzira, uye atiti tipinde munzira inzira. Iye zvakare identity yake, he is the higher priest of the New Testament church. So this Samaritan guy uri kuziva kuti haisi nyaya yekuti tapinda munzira tikapora, nyangwe tapora tiri munzira, chandinoziva iye wacho nzira, iye wacho muprista mukuru ndiye akonzera nhau yese. So handigone kuenda kune mamwe mapriest ndichisiya the higher priest akonzera kuporeswa kwangu. Vamwe 9 vari kuramba vakafokasa nerwendo, vari kunotsvaga vapriest vekuva verify, but this Samaritan guy ari kuti I need to go back, because one thing I know, ndinogona kushayiwa welcome nokuti ndaingovawo pakati pemaJudha ndiri muSamaria. Saka tiri kuenda kumapristu
vaprist vechijudha, ini am not part of them. Tsika yagara iripo yekusarudzana ndeyekuti maSamaria nemajudha haadyidzane. Saka hapana pandingapiwa welcome kuchechi yevajudha ndiri muSamaria. So I need to go back to Jesus. Nekuda kwokuti Jesu wataridza kuti haana rusarura, haana tsumo yaanoshandisa kuti vaSamaria nemajudha hadyidzane. So the Samaritan akaziva kuti kwandine special welcome, kwandingagamuchirike kudzoka muna Jesu. So number 1, wakaziva kuti ndinogona kusagamuchirwa kumapriest echijudha. Number 2, ndokubva aziva, aenda deeper in revelation, kuziva kuti patapinda munzira tapora, nzira tinombodzifamba tisiri kupora. Saka chandiri kuziva chatiporesa haisi rodhi yatafamba iyi. Chatiporesa ataura shoko. Shoko ndo ratiporesa, ratipindai munzira, endai munozviratidza kuvapriest. So Jesu wacho rimwe zita anonzi nzira, the way. He is also the chief priest, the higher priest of the New Testament church. So kana Jesu ariye nzira, ariye muprisita mukuru, handingakontinye ndichienda munzira ndichisiya nzira yakonzera kupora kwangu. So he came back to Jesus. Bible rinoti wauya wakawira mutsoka dzaJesu. Jesu ndopa akaitambudza kuti kwapora vanhu vangani, sei padzoka mumwe chete. Murume wauya kuzoonga, wauya kuzoworshipa, wauya kuzorumbidza Jesu. Chimwe chinhu chajeka mukati meupenyu hwake kuziva kuti ndanga ndisingadeserve. Vamwe they can take it for granted. Vamwe vanogona kuti aiwa isiri majudha, iye mujudha pachedu. Uyu unotonzwisisa kuti yatambika kwandiri ininika iri too special for me. Kune vamwe zvinenge zviri ordinary, kune vamwe zvinenge zvakajairika, but kwandiri chishamiso chaitwa ichi, Ishe vabvisa kutarisa rudzi rwangu, ndikangowana kuporeswa ndakadaro. Kutaridza kuti Jesu waizviziva kuti munhu wemuSamaria paakauya akawira mutsoka, Jesu wakatotaura kuti this one is a foreigner. Kurati waitoziva kuti pakati pevanhu apa pane mumwe asiri mujudha. So blessing nefavor payakauya mukati meupenyu hwake, wakaziva kuti I cannot walk the same direction nevanhu vamwe naina, nekuda kwekuti ini ndiri muSamaria. I must worship God with a difference. I must take a different direction in worshiping God. Nekuda kwekuti vamwe vangu vanogona kuzvitora for granted kuti isusuwo tiri majudha takazidai zvakamira zvakadai so muupenyu. Pane nguva yekuti une zvinhu zvaunogona kungotora uchingogamuchira kungoti kungozvitora light, nekuda kwekuti zvichida mufungwa mako muno yakapfungwa kwekuti aiwa kuti uzoona zvadai unonamata hako nyasha dziripo, but pane kakungwara nemaconnections anga aripo. Usapane zvimwe zvinonetesa munhu kuti anyatsonamata Mwari, nekuda kwekuti anoona zvimwe zvikonzero zvaanonongedzera, maybe maconnections ake, intelligence yake, beauty yake, zvimwe zvaanogona kuziva kuti but ndinenge ndakagona izvi, zvakaitika kuti ndakawanikwa inyasha but beauty iripo. Usapane mama reasons aunogona kuzembera semunhu. Murume uyu unotonzwisisa kuti inini ndiri muSamaria, anga ari pakati pemajudha. Handina kana reason one yekuti zvaifanirwa kuitika, nekuda kwekuti zvimwe zvese zvingaitike kune mamwe marudzi yanga itori number 2 issue kuna Jesu. That's why kuna Matthew 15 waitaura nemukadzi weSamaria achiti ndakatumwa kumakwai ekwaIsraeri akarasika. Uyu muSamaria. Jesu haasati ava nemavanga. Shoko rinoti nemavanga ake takaporeswa, which is a revelation yezvakaitika in the foundations of the world. But auya panyika nawo waifanirwa kurohwa wova nemavanga woenda pamuchinjikwa.
Jesu haasati aane mavanga, but ashandisa shoko bedzi. Uyu ndokubva aziva kuti ndawana blessing iri ahead yandaifanirwa kumirira time kana ava nemavanga kuti tese tigowana blessing iyoyo. Wakazvinzwisisa kuti chandaitirwa izvezvi handichideserve panguva ino. Hongu zvaizoitika ava nemavanga aendeswa pamuchinjikwa, but Jesu watendera kuti ndigone kuva munhu anobenefita healing yandaifanirwa kuwana leta. Murume uyo wakadzoka kuna Jesu nokuti undofunga wakazvitarisa akaona kuti vamwe vangu neni takatosiyana, taitirwa zvakafanana, but mukunzwisisa hatina kufanana ende hazvaifanirwa kuitwa zvakaringana kudaro. Kuva muSamaria pakati pemaJudha chinhu chinogona kunzwiswa nemumwe munhu manerano ukatarisa upenyu hwako, kuti pakati pavanozviti vakangwara, pakati pevanhu vanozviti vanogona vakarongeka vane maconnections, ukazvitarisa iwewe kungwara, maconnections nekudii pane pasina, asi Mwari ndokubva wakuwanira nyasha dzekuti unowana a blessing, ropafadzo yekuti ukanongedzera wozotaura testimony yeupenyu hwako kwawakabva. Vanhu vanoti aiwa uri kunyepa, uda ngoti shingisa. Hazvina kudaro. Une pawakatsika, une zvawakazodai, une zvawakazodai. Hama dzangu, nyasha dzaMwari dzinoita kuti vanhu vafungidzire kuti uri kureva nhema. Nyasha dzaMwari dzikaputira upenyu hwako, favor yaMwari ikabata pamusoro peupenyu hwako, blessing yaJehovha ikararama pamusoro peupenyu hwako, unosvika nguva yekuti ukapa testimony hazvimake sense, hazvigone kutambirika nevanhu, nekuda kwokuti vanhu vanenge vachiti aiwa kune zvimwe zvaakaita besides izvozvo. Ukada kuziva kuti uri kuflowa mublessing yaJehovha, taurira vanhu kwawakabva, zvauri kana kuti kwaunobva, kana your level of education, kana maconnections, zvauri kana kuti zvawanga uri kwaunobva, ukakutaura so, unosvika panguva yekuti vanhu vanogona kusazvigamuchira vachiti aiwa pamwe uri kureva nhema, unoda kuvashingisa. Handizvo chaizvo. Ukangoona zvadaro, unenge uri muSamaria pakati pemaJudha, nokuti vamwe vakataura zvinomeka sense kuti I've been to this school, I've been to this, ndine maconnections ananhingi, ndakazodai ndikaenda pakati ndikatora this degree and this degree, ndapano. Zvinomeka sense mupfungwa yevanhu kuti zvaigoenda nepi. Tarisaiwo kufunda kwavakaita, tarisaiwo maconnections ainawo, tarisaiwo beauty ainayo, tarisai business raanoita, tarisai zvakazi. Pane pamwe zvokuti vanhu vanongoti ndizvozvo ndo zvazviri, but pane type yemunhu yekuti apedza kutaura, kukundikana, kusagona, kusagamuchirwa nevanhu kwakaitika muupenyu hwake, obva anongedzera zvimwe zvinhu zviri muupenyu hwake. Vanhu vanoti aiwa hakuna zvakadaro, hazvigoneka, hazviitike. Ukangoona zvangodaro, haufanirwe kunamata Mwari, kuonga Mwari, kurumbidza Mwari in an ordinary way, nekuti Mwari vakakuitira chinhu chiri extraordinary. Ropafadzo ikararama pamusoro peupenyu hwako, ukataura zvauri kwaunobva kana kuti kwawakabva, vanhu vanotanga kuti hatisi kuzvinzwisisa, hatizvitende, ndofunga hamene zvimwe zvakaitika. That's a picture yekuti uri muSamaria pakati pemaJudha, wakawana a blessing isingawanikwe kutype yevanhu vanenge iwewe. Uri muSamaria pakati pemaJudha, haungarambe uchifamba direction iri kuenda maJudha. Why? Nekuti hamuna kufanana, asi maitirwa zvakafanana.
Saka kana zvadaro muupenyu wako, Jesu anoda kuongwa nekutendwa. Murume uyu wakadzoka akawira mutsoka dzaJesu. Jesu ndokubva ati, ndaporesa 1 sei padzoka 1. Ende 1 wacho adzoka ane rudzi rwekuti anga asingafanirwi kuwana this kind of blessing. Kureva kuti munhu uyu wakanzwisisa kuti inini nevanhu ava takasiyana. Ava vanogona kutaura kuti tiri maJudha akatumwa kumakwai kwaIsraeri akarasika, tisu vaakatumirwa. But uyu anotoziva kuti nyaya yangu yaifanirwa kuzoadhireswa later pacross paCalvary. Saka ndawana a blessing yekumberi inobhita time frame yandaifanirwa kuiwana. Kune zvinhu muupenyu ukabvunza vamwe ukataura nevamwe kuti ko chinhu chawakachita rini, wakachiwana sei, vanokuudza makore akawandisa kuti vaachivhe chinhu ichocho. Iwe uchitarisa upenyu hwako, zvako hazvina kuita gore. There is a man, a friend of mine, ndakamboshanya kuenda kumba kwake, vanoziva kuHarare, you know, a place inonzi kuWestgate. Murume iyeyo akavaka imba in 6 months, a very big house in 6 months. Vazhinji vaivaka dzimba kuarea kwaakavaka ikokoko vakatora nguva yakareba. Iye within 6 months everything was done, vanhu vakutogara mumba. When you look at the guy, haasi munhu wekuti anganongedzere kuti aiwa ndakazofunda ndikadii. Ane nhoroondo yekuti akataura nemba yaanogara netime frame yenguva yaakavaka, unonzwa hazvipindirani. Chinhu chinenge chiri a foreign kuti chiitike. That's why Jesu vakashandisa izwi rekuti, but why this foreigner? Ndiye angodzoka bedzi. Kureva kuti there is a blessing inoita sekunge iri foreign, iri kubata paita sekunge anga isingafanirwe kubata. You know, muupenyu Mwari vakakuropafadza usingadeserve, nekuda kwekuti dai waizviti ndaideserve nokuti ndakagona izvi ndikaita izvi. Kunamata kwako kunenge kuri mudirection yakangoita sezvinongoitawo vamwe zviri ordinary. But kuti ugone kunamata Mwari zviri extraordinary, zvine ka difference, pane zvinhu zvaunofanirwa kunotisa nekuona, zvaunongoona kuti idzi ndo dzinonzi nyasha. Hapana chandakagona ndikaita, aiwa ini chaachiripo ndaingogarawo pakati pevamwe vaJudha. Jesu paakauya akati go and show yourself. Ini ndikafamba nevamwe ndiri muSamaria ndikasangana nehealing yangu. Iye anoti ndakainga makwai ekwaIsraeri akarasika, uyu haatombodeserve nokuti haasi tombori part of Israel yacho, is a Samaritan. But nekuda kwekuti Mwari vamuwanira nyasha ari a foreigner kudaro, ndokubva aita partake the blessing. Saka haagone kufambidzana nevamwe vaJudha achienda musame direction. Kuenda same direction ipicture yekunamata zvingori ordinary, zvakangoita sekunge zvakatonhora zvakapora zvongotiwo it's just a church thing, kungoitawo zvechechi. But there will come a time in life yekuti ukatarisa zvauri nezvaakakuitira uchitarisa. Murume ndofunga anoti akatarisa vaJudha vapora, iye akazitarisa kuti ndapora, but pano panaitirwa favor kudarika vamwe. Nyangwe tese taita sekunge taitirwa zvinhu zvakafanana, nokuti unenge watarisa wako upenyu. Hongu zvinenge zvakafanana zvatinoitirwa, but nekuti hatina kufanana, pane kafavor katoitirwa mumwe kari extra kasingagone kuonekwa nevamwe. But iye sedunga munhu ndiye anongozviziva kuti inini am a foreigner, ende chinhu chaitika chiri foreign to me, handideserve handisingakodzere. So I need to go back and give honor and praise him and worship him. So this man came back. Nyangwe vamwe 9 vachienda kwavari kuenda, iye akaziva kuti takatosiyana. Vanogona kunditora semunhu asinganzwe, semunhu arasika, but nditori right direction nekuda kwekuti my real direction yandaifanirwa kutora kuenda kuna Jesu kunomuonga.
nokuti ndakasiyana nevanhu vaenda kune imwe direction. People of God, hear me very well. Kune vane zvavakaitirwa naMwari, but vanenge vakazembera kuti aiwa zvakazoitika hazvo, but already ndine mapepa angu. Zvakazoitika hazvo, already ndine dzananda kutoita nemama connections anandawana. Pane type inoti connection yacho hapana, mapepa acho hapana, kurongeka kana kungwara hapana, but nyasha dzakangobata pamusoro peupenyu. Saka iyeyo manje muSamaria wandiri kuparidzira kwaari manera nhasi akazvitarisa, zvinomuudza kuti don't worship God the ordinary way. Usanamata Mwari nenzira yakangojairika, zvinhu zviri ordinary zvekuita sekunge you are just doing a church thing. Go deeper in understanding, go deeper in revelation. Tarisa wako upenyu, tarisa mhuri yako, tarisa kwabviwa. Ita chinhu chinotaridza kuti wachinja direction. And chakuchinja direction I understanding. Although instruction yati go, kureva mese kuti endai and show yourselves to the priest, but chakuchinja direction I understanding. This message reminder nyaya David. Areka ya Jehovah yatorwa kumba kwa Obed Edom, yakuendeswa kuJerusalem. Baba rinoti David wakatamba, vanhu vaitamba, asi zvinonzi David wakatamba, which means there was a difference. Adzimai vacho havana kuitirwa zvakanaka, asi David une zvaakatsanangura. Ane information yaakaita pass on, yaakaratidza mudzimai wake kuti nyangwe pane zviri kuridzwa uye pachigamuchirwa areka, but nyaya yandaziva inini, Mwari wakandiita Ishe, pane kwaakandibvisa. So ushe hwangu handihuprotecte kuti no, I'm a king, I will not dance unto the Lord. But kana ndakuziva kuti areka inongova uchapupu or a shadow picture at the presence of God, ye uwepo wa Mwari pakati pedu, I need to honor God who took me from the bush, from the jungle, as a shepherd, akandiita a king to his people. Vamwe zvichida vane ushe hwekuti unongoti it's a family thing. But ukatarisa David ari mufana mudiki, pakauya Samuel kumba, iye anga asiri invited paida kugadzikwa mambo, zvaitooneka naturally kuti haangakodzere kune vakoma vari nani, asi akamirirwa kusvika abva kumakwai. Samuel akamuzodza namafuta. Saka unongoziva kuti kana ndakuita zvinhu ndakuitira Mwari, ndoita with a difference, nekuti handina kufanana nevamwe. Vamwe vane pavanozembera, vane zvavanonongedzera, vane zvavanoona ability dzavo nekudidi, but kana ndatarisa hwangu ndinoona grace at its best, 100% grace. Hapana formula, hapana effort, hapana chi. Nditori foreigner to everything. Handina wandinoti mupriest. Vamwe vangu vanzi go and show yourself to the priest, vane kwavanogona kuenda. Vafundisi vavo vanawo vanogamuchirwa, vanozikanwa ikoko. But inini handina mupriest kwandingaende. So ndo zvakamupa kudzoka. He came back to Jesus. Unomboziva here kuti Mwari vanogona kukuitira chimwe chinhu. Mwari vanogona kukuropafadza, vanhu vakasabvuma kuti ndiMwari akukomborera. Just imagine kuti is a Samaritan, vamwe vake maJudha, vese ubva vananga kune muprista aitaura nyaya yavo. Tsika yagara iriko manje, uyo waigona kusatenderwa kupinda pamba pemuprista. MaSamaria nemaJudha haadyidzani. So wakaziva church politics, wakaziva politics dzevanhu, kuti Mwari wedu haatarise politics dzevanhu nekufunga kwevanhu. Kana afunga kuitira munhu chinhu, anoita chinhu.
even vanhu vasiri kumugamuchira uye vasingatende kuti aitirwa naMwari vanongoita zvakadaro. So there are times ekuti muupenyu pane pekuti Mwari vakataura shoko kwauri pawakatanga kufamba mariri, nyangwe vanhu vachitoona kuti munhu anga ane leprosi apora, but unogona kunzi aiwa uyu haapinde mumba memupristi because he is a Samaritan. Pane nguva hama dzangu yekuti Mwari vanoita nyasha muupenyu hwako. Tine vanhu vane calling yekuita basa raMwari, but pavakaenda kumba kwemapristi nyaya dzacho hadzina kupera zvakanaka, hana kugamuchirwa. Shoko ravakapiwa vanhu vese vakatumwa, rekanishandisa nekuti kutumwa, vakatumwa vachinzi endai munozviratidza kuvaprista. But kuna akadzoka nokuti wakatoziva kuti mukutumwa tatumwa tese, but kuvaprista uku ndogona kusanogamuchirwa. Why? Because I am a foreigner. So pane nguva yekuti Mwari vanoisa shoko ravo pamunhu, Mwari vanoisa calling pane mumwe munhu. Vamwe vapiwa shoko rinenge raapiwa iri vanogona kugamuchirwa nezvikonzero zvinongotariswawo nevanhu. I remember when God called me to evangelize, kuti ndishumire evangeri. Kuvaprista kwakanetsa kuti mukomana agamuchirwe kuti ari kushumira evangeri nekuda kwekuti kune zviri valid zvinotariswa. Kungoti Mwari vati ndiparidze nature yevanhu, masystems evanhu, it's not enough. Hongu calling unayo, ndiani anokuwitnessa? Hapana. Ndiani anganyore tsamba yekutsigira kuti mukomana uyu wakadanwa naMwari? Tipe mapepa zvichida macertificates ekutheological college anotaridza kuti yai pastor. Mapepa aya akasabuda, unonzi mbotimirira panze apa timbodhila nevanhu vane mapepa avo, ende to enroll you, especially kuno kuAfrica meno kana zvakazochinja, especially muZimbabwe vaiti we need 5 O levels kuti uende paBible school. Zvekuti Mwari vakudana, it's another story. Pane mapepa atinoda. Saka vamwe vakwa whether vakadanwawo havana, but vakakwanisa kubudisa mapepa iwayo, welcome, vanoipiwa, vanogamuchirwa sevafundisi. Saka inenge yakudiwa manje, ukaona kuti ndiri muSamaria pakati pemaJudha, usamanikidzire kuenda pausingagamuchirwe. Ivo Mwari vachitokudana vanotoziva kuti ivo ndo vakakugamuchira, kwete vanhu. Maybe I need to download this. Jesu unopa instruction kuvadzidzi vake kuti kana makuenda muchindoshumira manje, mukasvikawo pamunogamuchirwa, garai, idyai, paridzai. Pamusingagamuchirwe musaite nharo, musataure zvakawanda, bvisai shangu dzenyu, muzunze dust, muende to the next town, to the next village. Zvinotozikanwa kunzi iye akutuma, kusagamuchirwa kuriko. Nyangwe iye akutuma, kusagamuchirwa kuriko. Zvinoita kusagamuchirwa watumwa. Jesu akatumwa naBaba kubva kudenga auya panyika, kune vasina kumugamuchira. So zvinoita kuti iye akakutuma unoshayawo vanokugamuchira. So murume uyu wakaziva kuti I am a Samaritan, I am a foreigner. If I join these guys kuenda kuvapriest, ava vanogona kupiwa welcome. I one family, same team, but inini manje zvinonzi kouya abva nekupi. Kana akataura kuti tatiri tese ndaporeswawo naJesu, unoti saka chaakagona wakaenda kuna mupurisi, nekuti wakaziva kuti nyangwe ndaporeswa naJesu uku handina welcome, I'm a foreigner, but ane welcome neupenyu hwangu ndiye andinzwira ngoni nenyasha kuti ndipore. Pane nguva yekuti vanhu vanogona kusa kugamuchira iye Mwari akugamuchira.
vanhu vanogona kusakunzwira tsitsi iye Mwari akunzwira tsitsi. Vanhu vanogona kusakupa welcome iye Mwari achikupa welcome. It reminds me nyaya prodigal son. Baba pavakamuona Bible noti vakamhanya. Vakadi kumira, vakadi kugara kuti mukomana asvike pamba. Vakatoziva kuti ndikasamhanya ndikamuchingura ndikasasangana naye inini. Akaonekwa namukoma wake vari pamba panapa. Akatanga asangana namukoma asati aonana nababa, mumba hamupindi. Nokuti achaudzwa mafungiro amukoma. Achaudzwa maonero amukoma. Wozopedzisira afungidzira kuti ndo maonero ababa. Saka baba vakatoziva kuti ndikasamhanya ndikamupa welcome mwana, mukoma wake haana tsitsi naye. Ndo chakapa baba kumhanya ichocho. Vakaziva kuti nyaya yake emergency. Nekuti akaonekwa nevanhu asati aonana nababa, anogona kupiwa vhangeri revanhu akafungidzira kuti ndera baba. So this man turned back. Akauya akawira mutsoka dzaJesu. He was a foreigner. Ndokubva pataurwa nyaya yefaith. Ava vapora hongu, but uyu ane a benefit yaari kuwana nekuda kwekuva nekuti munhu unoonga, unotenda, unodzorera mbiri kune muridzi. I need to read again Luke 17. There is a special blessing, favor, yakaitirwa murume uyu nekuda kwekungoti adzoka bedzi, auya kuzoonga, auya kuzotenda. Kudzoka kwake kwakadena dzimwe nyasha. Luke 17. Luke 17 verse 15. One of them, when he saw he was healed, came back praising God in a loud voice. Wakarumbidza Mwari neizwi repamusoro. Anga ne excitement yakanyanya, anga ne mfaro wakanyanya. Akarumbidza Mwari neizwi repamusoro with a loud voice. He threw himself at Jesus' feet. Vamwe vese vapora. Uyu adzoka achirumbidza. Number 1. Number 2. Ndokubva aratidza kuonga, kutenda, to an extent yekuti he threw himself at Jesus' feet and he thanked him. Wakatenda ari mutsoka dzaJesu. And he was a foreigner. Zvinatidza kuti Jesu wakati kudii kumunhu. Then he said, verse 19, then he said to him, rise and go. Your faith has made you well. Toda kuratidza difference iripo panapa. Shida tine vamwe vaiona. Pekutanga instruction yakati go and show yourself to the priest. Uyu paadzoka akawira mutsoka dzaJesu, instruction yake now ya personal, ya different from others. Yeruzhinji, go and show yourself to the priest. Yake semunhu awira mutsoka dzaJesu akatanga kunamata nekumurumbidza. And rise and go. Your faith has made you well. Rise and go. Simuka uende. Vamwe kune kwavaendeswa. Uyu afree zvekuti hakuna kumwe kwaachaenda. Kwaenda vamwe kumapriesthood. Yake iri kunzi rise and go. Your faith has made you well. Murume uyu patime yekuwira mutsoka dzaJesu achirumbidza. It's a sign of faith. Hongu vanhu avapora vachienda muroad. Vane level of faith number 1 ya connecta kuhealing. But uyu paadzoka another level of faith number 2. Jesu ari kuti your faith has made you well. King James version inoti your faith has made you whole.
pane any extra blessing iri kudururwa mulife yake nekuda kwekuti auya kuzoonga, auya kuzorumbidza, auya kuzotenda, awira mutsoka dzaJesu achimuwoshipa. Vamwe vawana first level of blessing, they were healed, but paakadzoka he has been made whole. Maari mune kupora kune kuzadzikiswa nekuda kwekuti paawira mutsoka. I always relate nyaya yekuonga yekutenda with an example yekudai so. Mama vangu kumusha unoti ukavashanyira wavaitira zvawavaitira, matendero avanokuita anokumotivata, anokuencourage, anokusiya uine chikwere nemubvunzo wekuti ndinofanirwa kuita zvinodarika apa next time. Unoziva munhu anotenda anokusiya uine a question yekuti ndaita hangu zvishoma, but the way ano appreciate it creates a room for more or for better. Vanhu chavanoda kana vachirwara sevarume ava chavaida kupora, but murume uyu paakadzoka akawira mutsoka dzaJesu ari kugadzirisawo chinodiwa naJesu. He is looking for worshippers. Anoda kurumbidzwa, anoda kunamatwa. Ndiye Mwari, ndiye Kristu, ndiye Jesu. Ava chavaida kupora. Kupora ndokubva kwaitika. Ndokubva vasiya Jesu vasina kumuitirawo zvaanoda, but only the foreigner came back ndokubva aminister the need of Jesus. Ndopaakanzi your faith has made you whole. There is a level of blessing inodururwa muupenyu hwako when you minister to the need yaMwari wacho. Mwari vane need, vane chavanoda, vane chavanotsvaka. Mwari mweya, vanovanamata vanomunamata mweya nemushokwadi. Mwari unotsvaka vakadaro. So ava vachitsvaka healing vachichema kuna Jesu. Jesu ane chaari kutsvaka kubvawo kuvanhu vanogona kumunamata nekumurumbidza. Ten lepers, varume 10 vaiva nemaperembudzi, is a picture of the 10 commandments. And the one who came back, I one commandment yadati batisane panapa. Kuda Mwari nemoyo wako wese. Kandingotaura izwi rekuti love. Nekuti all 10 dzinongoconnecta pa 2. Kuda Mwari nemoyo wako wese, you to love your neighbor as yourself. Nekuda kwekuti ukada Mwari, ukada muvakidzani wako, you can fulfill all 10. Nekuti haugone kumubira, haugone kuchiva, haugone kuita any, haugone kuuraya. Why? Nokuti unoda. Sa uyu paakadzoka kuna Jesu ari ngoburitsa pachena kuti only one thing chiri missing chinogona kuita kuti zvese izvi zviregere kukunetsa is when you love God. Because out of love, mukuda Mwari, rudo rwaMwari rukazara mauri, it's easy to love your neighbor as well. So 9 havana kudzoka, 1 akadzoka. 1 adzoka anokonzera kuti pataurwe nezve 9 vasina kudzoka. Which means 1 ukasvika pairi ukaigona yerudo. Dzimwe idzi kana dzikazanza hadzina kuuya. Nyaya yagumira pakuti kana uine rudo naKristu, rudo rwaMwari rukafashuka mauri, it's easy to love thy neighbor. Haugone kuuraya, haugone kuba kana uine rudo. So murume uyu wakadzoka semurawo mumwe chete wekuda Mwari
nemoyo wako wese. Akadzoka nokuti anonzwa kuda Jesu amuporesa. Ava 9 vakaenda kumapriest vaiva vanhu. Kureva kuti when you focus much kuti aiwa handiba handiuraya handidizve vanhu izvi, unogona kufaila. But ukadzoka kuna Jesu anova rudo, you will be made whole. Unozadzisa zvese. Amen kana ndichinzwika ipapa. Varume vari 10, they just represent law, the 10 commandments. One akadzoka ari kunzi your faith has made you whole. Ndiye anonzi love kana kuti rudo. Ukava nerudo naMwari, ukada Mwari, rudo rwaMwari rukazara mauri, haungabe, haungauraye, haungachive, haungaita adultery. Rudo rwaMwari rukazara mauri, it's easy to be obedient to the rest 9. Nekuda kwekuti the only one yawabata yerudo inozadzisa zvese. But ukaenda ukumanje ku9 kuvanhu uchimisa 1, kunosara kune mubvunzo kuti kwambopora kuvangani. People of God, hear me very well. Ukaziva kwawakabva, ukaziva zvaakakuitira, you don't worship God the same way as others. That difference inokumotivata, inokuudza iyo pachayo, information inokuudza saDavid kuti vamwe vanogona kufara paumambo vakarelaxa vakadii, vachichandipa kupfitsvuka nekutamba, kuunderstanda nekuziva kuti pakaitwa meeting yemadzishe kumba kwedu, ndakazotorwa hangu, but kune vanga variko vakamirira Samuel. Indakazongoshedzwawo later. I was not part of the meeting or of the team yaitariswa kuita madzishe. So you worship God with a difference. And the worship manje mune secret ye greater blessing. Uyana kunzi rise and go to the priest. Kuma priest auchaenda. Auchada no kuexamine futi. Nokuti the higher priest anova Kristu Jesu wadzoka mavari. Ndiye anokuverify. Msada close regenta orechinisha. Favor yakawira murume uyu payakatangira. Wakagara pakati pevanhu vaakaziva kuti they can connect me to a blessing yandisingagone kuwana kana ndisiri pakati pavo. Inofanana nenyaya yemukadzi anonzi Ruth paakateera Naomi. Ruth hazvaiita kuti auye ega kuBethlehem kuti agoonana naBoaz, hazvaibuda. Akauya achiteera vamwene vake Naomi. Akauya ane munhu waari kutevera. Kana ari Mary kuti atakure the pregnancy nhumbu yaKristu Jesu without relationship na Joseph hazvaigoneka. Luke chapter 2 inobuditsa pachena kuti Joseph ndiye wemba yaDavid. That's why neusiku vakafamba vakaenda kuBethlehem, Mary achitevera Joseph, wemba yaDavid. Lineage yaJesu kaitera in the physical sense aiuye nekuna Mary, inouya kusvika pana Joseph. Joseph akazodana na Mary. So kuti Mary qualify to carry the pregnancy of Jesus, yanga iri relationship yaanga inayo on the ground na Joseph. So murume uyu kuti agone kuporeswa, abenefite shoko rinzi go and show yourself to the priest, he was among the Jews. That's why vana vakafanana kuti vane maperembudzi.
muSamaria wane maJudha vakasiyana kuti iye muSamaria vamwe vaJudha. Jesu unoti ndakatumwa kumakwai kwaIsraeri akarasika, which means uyu haifanirwa kubenefita anything dai anga ari paside pake ega. Saka chakagonekwa nemurume uyu wakaziva kuti ava vane maperembudzi seni, asi vane imwe favor yandinogona kuwana kwavari ivo vari malepers. Ufunge hama dzangu muupenyu zvinodaro. Look at Joseph. Joseph ari mujeri, anga asiri mujeri riri ordinary, akaiswa muprison cell yaanga aine varume vanga vaofenda the king, the chief baker newaita zvewine. That's why murume aipa mambo wine abuda mujeri wakazommenshina nezvaJoseph, kureva kuti akaiswa muprison cell ine chekuita neushe. Cell yaanga ari yanga ine vanhu vekuti vakabuda vaiwana access to the king. So blessing yake yakatotangira ipapo kuti hongu musungwa, hongu ari mujeri, but vanhu vaainawo vakataura his name to the king, his gift to the king. Azvitori nguva mukomana anenge abuda. Mbavha dziri pamuchinjikwa, Jesu ari pakati. Kune mbavha yakaziziva kuti tine same sentence pano, tese taurevererwa pamuchinjikwa, but murume ari pakati, he can change my life. Ndokubva ati, Ishe kana makuuya muumambo hwenyu mundirangarire. Kureva kuti akagona kuva nemeso imwe yekuona, akaziva kuti pano pane favor iripo. Munhu takafanana pasentence, but takasiyana. Unoziva kuti kune dzimwe nyasha Mwari vanhu vanogona kukonekta nawo muupenyu, but vanouya muupenyu hwako sevanhu vakangofanana newe, vangori ordinary sewe, but vane imwe connection yausingagone kuwana uri paside, but when you are part of the team. People of God, hear me very well. Murumo blessing yake, favor yake, dekungowa pakati. Okay, it takes me to the book of John. Murume anonzi Thomas. Azhinji vanomuziva nezwi rekuti doubting Thomas. Nyangwe ari a doubting Thomas, but ane chinhu one chaakagona chaasina kudauta, to be among the team, to be among the disciples. That's why Jesus paakauya mumba, when he appeared to Thomas, haana kuenda kundotsvaga Thomas kwaari. Jesu wakasvika mumba mune madisciples, and Thomas was in the house. Okay, I'll read. John 20 verse 26. A week later, his disciples were in the house again, and Thomas was with them. Though the doors were locked, Jesus came and stood among them. So Jesus Pano is coming to his disciples, not to Thomas alone, but to his disciples. Varimumba. And the Bible knows that, and Thomas was with them. So achinoita kuti Jesu asvike kuna Thomas oti bata mavanga maoko bata parutivi, inyaya yekuwana Thomas ari part of the team. So favor ne blessing yakaloketa Thomas, nyangwa achinze doubting Thomas, ane chinhu one chaasina kudauta, chaasina kutarisira pasi, to mix and mingle with the other disciples, to be part and parcel of the team. Why? Nokuti Jesu paari kuappear to the disciples, Bible writes, and Thomas was with them. Statement iyo pachayo ine zvainoreva manje. I need to repeat again. A week later, his disciples were in the house, and Thomas was with them. Zvanzi wiki radarika, vadzidzi vaungana vari mumba, Thomas was with them, which means pamwe pakutonzi mudzidzi panga padzimwa, nokuti paifanira kuti vadzidzi vanga vari mumba, but shoko riri kuti vadzidzi vari mumba, Thomas aivapo. Zvoreva kuti maybe title yekunzi disciple yabviswa,
but nekuda kwekuti uri kugona kuassociate ne the right people, ane blessing yaari kuwana by association. Jesu apa haana kuinga Thomas, akainga madisciples. A week later disciples were in the house and Thomas was with them. Jesu ndokubva auya mumba imomo. Kuti Jesu haasi kutsvaga Thomas. Jesu ari kuuya kuvadzidzi vakaungana ndokusvika muina Thomas. Kureva kuti you can be full of doubt pane zvimwe zvinhu, but unogona kuwana blessing ne right association. Kungova pakati pevanhu vari right, une zvaunogona kusangana nazvo. Zvimwe chetezvo kana uri munhu ari right uchiassociate nevanhu vasiri right, une imwe problem yaunosangana nayo, kwete nekuti ndiwe wazvitsvaka, but uri pakati pevanhu vanotsvaka izvozvo. Vanotaura shona vanoti kudziya moto wembavha. Kurati unogona kudziya moto wenyasha. Kana uchigona kudziya moto wematsotsi, uchisangana nekusungwana nemaproblems, zviri pachena kuti unogona kudziya moto wenyasha, ukatodzirwa ukasangana nedzimwe nyasha, ukava nekudzirwa nekuda kwe right association. So murume uyu chakamupa kuti apore ari pakati pamwe maJudha, igroup iro raakajoina. Saka hazvigone kuti kana nyangwe awana greater favor than vamwe, agone kuvatsvinyira nekuvadadira. Why? Nokuti at first place Jesu haana kuinga murume uyu. Jesu waingopfuura ava vari vese. It just drives me, inondidzorera kuna Acts chapter 3, kuti murume akasumudzwa naJohn naPeter pa beautiful gate, haana kusumudzwa kumba, akasumudzwa pa gate. Iye asingafambi akava sei distance kune vanhu vangomutakurawo. So kana akaporeswa akafamba, ane nguva yaanofanirwa kutenda one kurespecta vaimutakura asati akufamba. Right association yakamuconnecta to favor. But ndokubva aziva kuti hendiri pakati pavo, but we are not the same. So chichaitwa naMwari mandiri chinongondireminder, chinofanirwa kundizivisa kuti ndawanirwa nyasha dzakanyanya. That's why I always tell people kuti Mwari vakakudana to be a minister of the word. Chinhu chinokosha kwazvo, chinotyisa chaizvo. Nyika ine vanhu vakawanda, vakangwara kukudarika, vanoziva kukudarika, vane mama qualities akawanda anodarika zvauri, but when God chooses you as a vessel, inyasha dzinotyisa. Was by intelligence, pakufunda kune vanenge vakakudarika pazvese, but God will just choose you. A Samaritan among the Jews. Hama dzangu, ndinotenda Mwari zvikuru manhero ano. Mwari werugare varembe vachikuchengetai, Mwari wenyasha varambe vachikugonesai. Tinamate Mwari in a way inongominister pamberi paMwari, kuti tine zvatakunzwisisa nekuziva, zvekuti I will not worship God the ordinary way. Mainoku Joelin Mashaya Mombe, thank you so much for tuning in. Mwari vakuitire nyasha. Rachel Mudzimba, may the good Lord bless you. Pastor Moses Ufumeli, how are you doing, my brother? God bless you. Thank you so much. Mighty Chichiweshe, may the good Lord bless you. Mai Mukwena Moguti, a good night to you. Mai Murwira Nyamunda, may the good Lord bless you. Amfumo wanga Blapimbas, Mugone Mwino, Murungu Akudariseni, Zikomu Kwambiri. Osi Xavier, may the good Lord bless you. Maya Irwadzi, Mwari vakuitire nyasha, thank you so much. Eva Nice Gatawa, God bless you. Sister Shamiso Jack, a good night to you. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuchengete, Mwari vakugonesei, Mwari vakurwirei. Father, I pray over the viewers. I speak your hand of favor, your hand of blessing, and your hand of protection. Mwari mune kubata kunoshamisa pamusoro peupenyu hwomumwe nemumwe. Tikatarisa kwamakabva nesu, tikatarisa matakapukunyuka nekuda kwenyasha dzenyu, husiri uchenjeri kana kugona, asi ruoko rwenyu rwenyasha. Patanga tisingakodzere Mwari, makaita kuti tikodzere nekuda kweizwi renyu ramakataura pamusoro peupenyu hwedu. Imi musiri mutsauri wavanhu,
Mwari wamasimba ose mutsvene wakatendeka, we give you glory, we give you praise, we give you honor, for you are faithful, you are mighty, and you are awesome. Amusi mutsauri wavanhu kwatisingagamuchirwe nevanhu baba, makaisa nyasha dzenyu pamusoro poupenyu hwedu. Tadzorera mbiri yose kwamuri, riongwe zita renyu rinamatwe ribatwe neutsvene, muzita raJesu Kristu eNazareta. Amen and amen. Hama dzangu, Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Pane nguva yekuti dzimwe nguva vanhu vanogona kusakugamuchira, asi iye akataura shoko muupenyu hwako. Vanhu vanogona kusakugamuchira. Imagine you are a Samaritan uri kuenda kumapriest, they will ask you, wabva nepi? Ndiwani? Ndinofara kuti murume wakadzoka kuna Jesu. Jesu akazomupa shoko rekuti go. Vamwe vanzi go to the priest, but ane rake rikunzi enda. Nekuti Jesu unotoziva kuti pamwe pacho unogona kusagamuchirwa, but chienda neshoko reropafadzo, usvikewo kwaunogamuchirwa. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. This message, it reminds me when I moved, ndaiparidza matrain nekumarenki, so I moved kuenda mutown kuna first. The guys who were preaching there havana kuitirwa zvakanaka, to be honest, because of my dressing. Things were not good in those days. Things were not okay. So wasvika uchiti I'm a preacher, I need to join you guys, we need to preach together in this place. Papa sina welcome. And takatos discover later that I was the one making the mistake yekuenda kuma priest. Why? Because pavakaregera kundipa that welcome, and ndinakupinda muslot yengu yavaiparidza, I began to minister, but time it is different, alone. Ndikaona Mwari, ndikaona kubata kwa Mwari, ndikasangana nezvandakasangana nazvo zvizhinji kwazvo ndisiri pa time slot yevamwe vapriest. Nokuti iye akakupa shoko uri muSamaria, usatarisire vapriest vechiJudha kugamuchira. It just reminds me of that. Asi Mwari ndi Mwari wakanaka, Mwari ndi Mwari wakatendeka. Murare munyasha hama dzangu, werugare akuchengetei, wenyasha akurwirei. Zvinobatwa nemaoko enyu zviropafadzwe, mhuri dzenyu dzichengetwe. Mumazuva edenda reCovid-19, ndataura healing, ndataura kuporeswa, ndataura kunzvengeswa baba kudenda iri. Imi munoti when I see the blood, I will pass over. Ndataura a special Passover. Wedenga wakarurama, mutsvene wakatendeka wamasimba ose. I give you glory, I give you praise, I give you honor. Kudzwai wongwai namatwai baba, nokuti muri mutsvene, nokuti makatendeka. Tisingakodzeri Mwari, makangoti wanirawo nyasha, mukadurura favor yenyu. Tadzorera mbiri yose kwamuri madekwane ano, muzita renyu Jesu Kristu eNazareta. Amen and amen. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Thank you so much, thank you so much. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Tisanganiswe zvakare mangwana munyasha dzaMwari. Bye bye. Thank you so much. Raphael Jesnao, may the good Lord bless you. Lia Bangomwe, may the good Lord bless you. Thank you so much. God bless you. My brother Brian, varikuitira favor. Every message andichaparidza as a video on this platform, tiri convert kuenda pa MP3, so you can get it as an MP3 kuri kuWhatsApp. So kana uchida yese, maybe wajoina tiri pakati, uchida the whole sermon tichaisa ku MP3, which means tikaparidza tonight nenge chiwanikwa mangwana acho as an MP3. Saka you just connect with me ku app yangu, then to share that message kuri ku MP3.
Regai ndipe kutenda kuna mukoma Brian Hotspot. Nova we ane this strategy in this program yakatinakira kwazvo. Sometimes you need to listen to the message while it's driving, going to work, play a motor. So kana iri MP3, that would be nice. Wakaisa ma earphones ako shida wakazorora nekudi. So that option yapo yekuti every message yanoparidza we just put it pa MP3 mangwana acho, so you can get it kuriko app ku WhatsApp or player from WhatsApp. God bless you. Thank you so much. Clifford Kaitano, may the good Lord bless you. Thank you so much. Thank you so much amadzangu. Mwari wakuitire nyasha regai ndipe kutenda kuna mukoma Clifford Mafua. God bless you. Mwari wakuitire nyasha zvikuru. Amadzangu murare munyasha. Mwari varugare vakuchengetei. Mwari venyasha vakugonesei. Mazvita ine kuteerera evhangeri. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. A good night to you. Bye bye.